Papa. Sabe? Uliseja kwa. Da shika. Kwa maana. Don't put this. No papa watata. Ndo watatoshika pano ndo papa. Papa. Da we. Ndati muone msikana wangu ndagara nchikudzai kuti ndiye ndakufambidzana naye. Ende tinoshika kuti marriage echibanga akablesswa nedenga. Baba ndo pastor wekuchesweda. Wora pokati pomoko. Atafara muzimu. Wondo awo. Chinche kutanga kuti wakagona mama. Azvizoite kurambo kuchira. Unofana kuona kana unoti kuina Ndifambidzana naye. But last time wakazongwa kubva wakumbona tiri pese. Makoya ndefana kuti kuti unatsochuza the right person wekunogarisana naye. Ndo panoti ndakabva ndazowana uyu ndo musikana wangu atouya naye kuti mungotinamatirira kuti tione pambidana nazvo zvakanaka. Ndichitarisa kumusana chamweya ndinoratidza musikana wapesana ndiye akaziblesa ira kuti munhu aikuitisa mazivakaziblesa iye akazosvitika zvakoma ndobva ndatarisisa kuti uyu ane munhu waifambidzana naye kumashure asi munhu Papa, izvi zvekuti munhu wese ane history izvotoziva. Hatoda kuti mungotinamatirira kutangira pachitoi ipapa apa ndangonditsanangura panoda kuti munhu nekuti uyu afambidzana nemunhu wakafambidzana naye aisvika but waita kumufosa nditengewo yatani ndiendesewo kwakati achiitisa munhu ezvo zvakawanda inzwa musani pastor vangu siya vangotanga ndezvandinotaura Uya rudzivo unoratidza kuti ndoita uyu ndinonamatana kana ndichitaura kutaura ufana handasi amfana kuchinja namashoko emunhu zvinofana kutanga kakuzebasa kwakakondauchemberiyi ndauya anzwa aita kati kuda kurukiswa akasati munhu akaonerwa nana pekutangira aiwatodaro kutozongoraro pamunhu mari kurukiswa yedu osara wotono kudyana chikafunga kuvanhu unokumbira basa reko nemufundisa ndikakuidana nakoeamba vanonyie bava ndivo vanokatokuparadza osamanyire vanhu vakadya mari mwanhu dzakawanda wakadya mari munhu akawanda panekabva kumaina una kudya mari anhu here pataizienzani unosane kutombondifarisia ndakugara ndakudza chokwadiwo hauna dya mari aneipada iwo akaitombondigara ndakudakuvanda kutina izvezvi kuti nani ndokumbouvo indava nemunhu wangu kuti munge muchindibatsira asi ini ndakunzwa kunge makutoti makukwidza navoice makutangira nemabhungers unovaziva aiwa kana ushazikanzwa ndakadya mari vana kundidya uruti hamuna kudyaasa dai panapa ndinoda kuti mundinemundinenamatire munhu wangu ii makutona zvekudyana nakwenyu panapa kana dai mamuchiziva makadyana namadingoni pandatanga kusvikira zvamagara ita zvemapasta zvenyika pasta vako zvine basa rezvekudya nani